Dumela bakulu, the Nyame Tijan is here. Ndadzoka, I'm back ungemsana and in a good news. Kwana ini independent ngobudikira ngota iso ngoti muri Zimbabwe ndatoya unozati pane something chinenge chida kuitika. Sometimes ndinowane bad news ndoziya and sometimes ndinowane bad news ona anopopota vamwe vanonitukirira waita sei. But guys, ini nazvisiro basa rangu kare kuti everyday ndingoenda zvinhu zvokuti zvinenge zvichingokunakidza everyday. Pamwe pacho kana ndikaanzwa nyaya dzinosirisa ndotouya ndotongokudza ise zvazviri ndotongo explain now nyaya dzedza kuti muziye chinhu dzimwe dzacho dzinokurwadza makanzwa panapa inenge yatanga yatondirwadza ini first ndobva ndazodigesta ndobva ndazouya ndonyatsoipombera kwamuri kuti murwadziwe munzwewo the same pain yandendanzwa. Now without wasting much of your time tirikunzwa kuti Mudarageza makunga ari kutaura kuti Mudarageza ari kudeclarewa kuti kuitwa liberation hero. This is the good news yandiri kuuya kuti ndingokuonesai. Ndiri 1 gig ndinoremerwa, ndiri munhu wekuti handidi kunyanya kuti ndigirina zviya saka ari kudeclarewa liberation hero. Zvepa national heroes eka zvinenge zvatoramba, but liberation hero it's a good status at the end of the day. Munhu anozongoramba achingorangarirwa kuti tine magamba akarwa hondo, magamba akazodidi, magamba like now izvezvi you go kune vanoziva Mozambiquense vari kuchimoyo vari kuchichi unongona zvinhu zvekuti magamba akanikina because iyi nyaya ichakagara takatanga toipusha. I was the first pateam yakanikina. I can't say kuti ndakatanga kupusha, but I was part of the people vaipusha kuti aiwa Mudarageza zvaakashandira ngapo zvekuti akanetsana napresident wenyu kana kudii. To me it doesn't make sense. Saka zvinhu zvingori right results. It's good news ende zvinofadza zvinodadisa kungoona kuti saka manga muri kuchemera kuti chakadai tichichema takawanda panapa zvobva zvongonza alright bo diri bo nyaya dzakanaka correct. Aiwa zvinofadza izvi muri yeZimbabwe kuti Mudarageza ari kunzvoni liberation hero. Ruremekedzwa runonetsa kuti rubviswe pamunhu because kwaanenge akabva ndokuri and at the same time hondo yakarwiwa yacho yakawanda yakakurisa. Hondo yakarwiwa neMudhara inotomborwiwa nemadhara mamwe amuri kutoziva ari muZANU-PF vari kungomhanyira zvinhu vamwe vari mumapositions muri kutofungidzira kuti ninga akarurwa akadai so vanotomuziva Mudhara kuti aitorwa atoti paground havasi vanhu vaiva kuti anga ari makeyboard warriors like zvemazuva ano zvekuti munhu anokudza kuti tanga titori mustruggle tabvira kudhara especially timu rangu randinaro muJoza vanhu vepaJoza ndabvuma zvangu munhu rinotenga data raro tokudza kuti revolution muti kudai so obva uzomubvunza kuti what have you done so far pa revolution pacho wamboitawo chi. So zvakangoma it's okay muri kuita revolution handisi kuramba and I like that revolution yemadata bundles it's okay, but yaMudarageza yakarwa yakasiyana neyamuri kuita mukore uno baby mazuva ndo the way yamunofaita yacho kuti munongoti mutaura muri makeyboard warriors chichichi. It's always good, but thank you so much kune vanhu vanga vabvira kudhara vakamira neMudhara uya because iyewo akamira nevanhu. It's not easy amana kuti iwe unonzi uri central committee member maposition avanga vanawo aya aitodeserve kuti vatonyarara ende vazhinji macomrade vari mubato rere vakanyararidzwa. It's more like a bribe. So vakanyararidzwa varimo hautaure unenge wakangokula zvotovharana zvakadaro zvinongochiti ukada kuti utaure zvinhu zvisiri bo unobva ungoti what about ningirikinu zvinozodii ndozvonotanga kufunga kuti what about ningirikini yangu yandiri kushandirai wazvona ndiri central committee member kaini ndiri chakati kaini. Saka Mudarageza akatozvi central committee zvekudhara vanhu vangatambure takatopinda munhu kuti timise zvinhu zvese izvozvo zvekuti mudye mega hazviiti. And one thing chandakadira Mudhara aitonjetaura kuti hamungadyi mega toda kudya tese todyawo futi. Zvasiyana netikuti politicians tiri kumazuva ano hatutaure ndoda kutodyawoka tinongouya totongoita noise isina direction oshaura kuti naye uri kubva nekupi uchienda kupi. Saka vanozongonzi nerweseri twako ubva vanyarara zvavo zvemazita tichataure but vanhu vazhinji vakapiwa mari. Politics dzekuZimbabwe zvese zvitongoitika izvi pakachinjanwa mari dzakawanda ende vanhu vari kutodya kutaura kwati kutoita iko zvinezvi. Ndinozoona kuti nhamo yako inongoona yemudheni mako iwoka haisitomboriyo nhamo ine umwe munhu zvinhu zvake zvikutomuitira bo anenge akapiwa chake cheuviri. But Mudarageza was different from that. Haisi type yekuita zvinhu izvozvo zvokuti aipiwa mari kana kuita zvemari zvakatoramba zvakatomboita MP ka ndobva azosanganawo nezvaakasangana nazvo after MP wake. Vamwe vanoramba vachinongedzera pakadai so Mudhara anazogadzira rodhi kusanyati Mudhara anazodai so zvakawanda zvinotaurika, but chokwadi chakangonaka MP ekuZimbabwe juti ravo harisidi kugadzira marodhi ka MP ekuZimbabwe juti ravo nderekutongoitawo zvema law makers but it's just that vari kuuya vakava nesystem iro rekuti
togadzira road ndevamwe vana ndichazotaura mazita avo vekuti vanosvika vabva kuti ndingari pakadhakwa ini ndotogadzira road ari MP. Saka unogadzira vanhu pressure, unosiyira vanhu vari under pressure imwe isina kumira zvakanaka, zvozoitanga pamwame nameno stereki zvozotanga kuti mamwe ma-MP havasi kuziva zvavari kuita. But kune vamwe vekutoti muparliament izvozvi ndotoziva ndogona kutokubvunza ukandibvunza kuti ndiani MP ari kunyatsokampena zviri bhondo tokuziva kuti ningi vanenge vachirova basa zvinhu zvingori right. Saka Mudarageza akatorwa pati yake paangari MP akatoita zvaakatoita ipapo and everything was good. Tinongozvitenda zvinhu zvakangonaka. I'm proud of Mudarageza honestly, and I'm proud kuti ndakakwanisa kurarama munguva yaMudarageza, ndakakwanisawo kutoti Mudarageza paitorwa mabroadcasting ake tichitoita zvataitoita, ndakakwanisa kuanalyze zvinhu munguva yaMudarageza, tikakwanisa kutoitawo zvakawanda kani zvaingotaurika munguva yaMudarageza. But ameno ka happiness kacho unongokafeel also ngozoti zvakangofanana now izvozvo ukasangana nemunhu akararama munguva yaNambuya Nehanda anokuzoti iwe takararama munguva yaNambuya Nehanda vakadai. This is the same feeling yanditori nayo right now kuti aiwa struggle yesairwa naGeza revolution we did our level best, takatry takachimasterwo takatoitawo zvatakatokwanisa kutoita. Saka inini ndinotofarirawo zvinhu zvakadaro. So zvazvatodai so zvatongonzi ndo zvaakuda kubuda musarudzo, I'm happy for Mudara yauya kuti zvinhu zvake zvingoita bo. Even kufamily ndinongoti nyaradzwa guys, but I don't know how to thank you guys kuti Mudara wenyu love yanga anayo nenyika inenyika haigadzirisiki, because usatamene kuti munhu anotanga achitori mukomana ari kabva nakadiko toti ndinoda kutoenda kuhondo, otoenda kuhondo obva atonotrainwa oita sese otoenda kuhondo obva adzoka nevamwe vese vanga navo ikoko vadzoka vavatorewardwa zvinoenderana neucomrade, because mareward avo vatombouya vakarewardwa zvinoenderana nechicomrade. But munhu obva azoti papa atogara atomboita MP atomboita chakati atombodidi atomboseva kuparliament nyika yake achingoishandira achingoida kudaro. Ndobva uzorealize kuti no man team iri after 2017 kuti naMugabe wakuti jairira mano ndizvo vatoti ngatimanyisa naMugabe bva ipapo makuita zvinhu zvatisina kuwirirana zvasucceeda zvakabudirira. Vazorealize futi kuti no man tatabvisawo but zvotanga zvawese uyu ngaashida iso nguva munhu anozotorwa nenguva. But I believe inini kuti dai Mudara yakaramba ari mupenyu achinyatsogara pasi nestrategy nevamwewo vanhu vakabva naye kuhondo dai vasina kumubetray vamwe vake because of mapositions ava vari kuchengetedza dai iko zvine zvitiri kutaura imwe nyaya. Saka zvinhu zvese izvozvo zvakaitika inini ndongozvitenda. I'm so happy kune Mudara yauya, ndongoti rest well, go well general, makarwa kurwa kwakanaka. Andizive kuti tingaita zvokuita sei chaizvo kuti tishow that respect and honor kwamuri, especially kune vanhu vari mugeneration yedu nenguva inei. You know, it's something vanhu vachimbotarisa politics kubva kumashure, but pakazoona kuti Mudara auya iwe atmosphere yakachinja. Nemageto idzonga asingazivi zvepolitics zvinoita, unongonzwa munhu wese achingoti geza chimirire mone action vakomana veaction. Saka ndinongozvifarira handina hangu zvakawanda zvekutaura after that. Ndichazokuonesai kuti zvinhu zvichange zvichifamba sei. Ndikuziva kuti vamwe vari kubvunza on behalf kuti saka zvirikufamba sei pafuneral pachinji, don't worry, hakuna chikumboitika private cheMudara. Zvinhu zvese zvichange zviri papublic and chinhu chese chikangobuda tobva tanguva tongochiti boom.